So Hope Wachingona has endorsed Madam Boss, and a lot of people are very excited because avasati vamboona Daddy Hope vachitaura anything about masocialite. Songozva kuti vanogara vachingotaura zvepolitics, but this time around vauya nenyaya iri different. Hanna, I'm not into socialites or their lifestyle, but I respect their hustle because they do not steal from anyone. They work for their cash. This woman called Madam Boss is the top socialite in Zimbabwe. You might hate her or love her, but that is the reality. Attacking her for doing what socialites do is only daft. It also reveals a streak of jealousy, envy, and hate. You can critique her, but attacking her is nothing more than pure jealous. It is a Zimbabwean disease that unfortunately we have all suffered from, this obsession with tearing down others. Nobody forces you to follow her or any other socialite. You can disagree without tearing each other up. It is also backward and evil to do so. If you do not like someone, simply do not follow them on their social media pages. To Madam Boss, keep doing what you do because you are very good at it. To the haters, keep feeling the pain or focus on your own growth. Are you good at what you do? When your profession is mentioned, are you held in awe and high regard? Those are the things you should focus on. Hating someone and spending hours expressing that hate is nothing short of witchcraft. It is pure evil. If Madam Boss were not successful, none of you would be hating on her. So on that basis, I diagnose you with jealousy, envy, and hate. Hell, it is unbelievable that adults would sit and spend days attacking someone for appearing at the biggest show on earth for black music and art. Why this hate? My people are broken. Many of them need psychological help. Please post more pictures of yourself in America, Madam Boss. I'm happy for you. You came from the dust and now you're mixing with Hollywood royalty. I don't know what you guys think nemashoko aDaddy Hope, but anenge ane chokwadi mukati mashoko aya, and arwadza vanhu vakawanda kuti shuwa here pane vanhu vanga vachitogara matare avo kuti mangwana tinopinda neii, tichavhura live yedu kana tichaposta mavideos edu, tichaita mapost edu tichinyatsoona kuti mukadzi uyu tanyatsomudzikisira pasi. And most of the people that are doing that are ladies. Unfortunately, we've got this hate yatinayo pachedu chaiyo chinovengana, tinoita kunenge kakuitirana jealous here because zvinhu izvozvo tinenge tinyatsoziva kuti tomorrow we cannot have those things. So regai titongomubatira ipapo totobva tatomuudza, kana chiri chihure chake tomuudza ipapo, kana chiri kunzi ari kuwesta mari, hapana munhu akamudedza, ari kuzviinvita ega kuspenda mari. Pakataurwa zvakawanda. There were a lot of theories that came out, and ndofunga Daddy Hope anyatsotaura nemo kana uchida kuroya ipapo unonyatsooneka kuti aiwa uyo uri muroyi after wataura zvakadai. So ukaona uchiri kungotaura kuti Madam Boss zvakadai, so why can't we just say congratulations for this achievement? Vamwe ndovari kuti zveni this it's not an like it's not supposed to be celebrated muZimbabwe, hapana zvazvinotipa. But at the end of it, Madam Boss went there representing Zimbabwe. Whether you like it or not, she was representing Zimbabwe in a way yekuti vanhu rukangamwa award yaya kuti she represented Zimbabwe kuwina entertainment. It was like vakachuzwa as a Zimbabwean. Saka award iyoyo ndo iri kuvaendesa kuAmerica. Same thing here. Madam Boss is not going as an individual. Yes, she is going there as an individual, but then vakasvika ikoko vanongosvika vachingonzi macountries apa anga aripo Zimbabwe was represented nani naMadam Boss. Ndo pane nyaya vanhu vanga vasingati kuti Madam Boss varepresent, but unfortunately for the rest of her life she will be representing Zimbabwe. Unfortunately for that, hate it or like it or not, ndo zvitongoripo. Amene kana pachazoita mamwe ma-celebrities achazorepresenta, ma-socialites achazorepresenta, probably there's going to be more socialites that are going to represent, but for now tina Madam Boss chat. Probably imwe team ichazojoina, which I don't know kuti gore ripi. For now, let's deal with the zviripo. The power of networking will only be understood by a few people. So some are also saying kuti hey, Madam Boss havakaenda kunoti ikoko. Networking yakakosha mubusiness. Saka vasingazviunderstandewo amene papa. Madam Boss vari kuti I'm deeply humbled and honored to receive acknowledgement and endorsement from Hope Wachingona. Thank you for recognizing my brand, the efforts I'm putting into building something meaningful. Your support not only encourages me but also inspires me to keep pushing forward with integrity and purpose. This endorsement means more than words can express. Thank you once again, Hopewell. Thank you, Budi, once again. Thank you. Hopewell said, you are welcome, my sister. Expect them to insult you and me for simply saying this. That is who some of our people are. Just keep doing your hustle. All the best. Ukaona Hopewell
adzika kucontent yake yatinogara chimuona achiposta nezvemabhomba nezvemahondo nezvechii, tikamuona ukukuka wotoona kuti aiwa pane something that is wrong. Chaangoona kuti regai ndingoti nefollowing yandinayo nevanhu vari panapa vanenge vanoti reasonei mbichana, regai tikomentewo nyenya iyoyi. And Madam Boss ndosaka vati it means a lot kuona hopo achikomenta zvakatooma hazviwanzoitike. And then there's someone saying, but did you know that she sleeps with Wicknell and is the one funding those trips? Maybe she's also been used to transport the diamonds out of the country. We are not jealous and will not support her until Zimbabwe gets its freedom. It's people like her who have made Zimbabwe to be where it is today. She is. Same WhatsApp group with Pokelo, nothing to learn because their stories are fake. Sisa vanoita basa rekukumura zvavo hembe paindaneti but ndo vari kutotiudza kuti Madam Boss anoita basa rekurara naWicknell. Ane evidence nazvo here zvaari kutaura izvi? Hanzi akangofana Pokelo and arifunga kuti akataura all this hope since achiita against ZANU-PF zvainoita afunga kuti achaomberwa maoko. But anyway, hope ari kungoti I don't care who she sleeps with, that is a private business. Apedza zvake hope akati munoda kunetsa stere kuda kungoti ndingotengana nenyaya dzese dzisina kana basa rese. Sisa vafunga kuti vachagona vachanzi shuwa madiamonds aenda zvakati vanhu vanongomixa taira nenyaya dzisitomboripo dzisingatomboexista at all kuti anzi anoshandiswa kutakura madiamonds kuenda kuAmerica taira. Munhu I think amenoti dzinombonyatsofanchina zvakanaka here iwo sisi Penelope ava. Mangwana vari kwaMaititi, mangwana vari kuwa Madam Boss, vakabva ikoko vakaita independent. Ameno zvaangori mukadzi uyu anongoshama painternet. We cannot even take a point serious. Hanzi pana Patricia Maititi nemafans vake ndo vega vane godo. Is we are proud sisterhood and brotherhood, so proud. Vari kuitiwo Madam we are so proud. Maititi nemafans avo ndo vanokonzeresa commotion yese inenge ichiitika kuti pangoitika kahate kanenge karipo. SemaZimbabweans tichabatanawo rini gore ripi? Toregera kuita zvemafamily. I'm against this thing of family ningi, family whatever, because it's actually destroying us. Munyika muno machakwanisa kutomboita anything productive because of these families that are existing. Kuti tinyatsobatane chaiko takunyatsoratidza udofo hwedu chaiwo kuti nge vanhu vasina mbodzidza vasina mbobvira vaenda kumusuwo wechikoro chaiwo. Because some of the things that we fight for are not even necessary at all. I don't know what you guys think with this whole thing of America. Inenge yatonetsa nyaya yaMadam Boss kuenda kuAmerica. Ine chandingori against nje kuzomirirawo paairport zvezvekuzonzi munhu anotambirwa achizodi izvozvo. I don't even like that thing of kuti munhu anotobva atonzi party anodi munhu ngaangobve kuAmerica oburuka ndege yake zvakanaka, kana mhofela vaine maruwa ongomba maruwa zvongopera voenda kumba zvakadaro. It's something yes that makes us proud kuti one of us, but zvimwe zvekuzoda kuita kunge hameno, it's something else. It's good for yourself, yes. It's not going to benefit anyone, but it's a good thing to say congrats.